Kana imabuja taweno nautuma nokodzo zoruma kumairi nombiri mwedzi uno wachiwabvu nyasi bumbiro romutemo ratsvitsa makore masere kubva ipo ratanda kushanda mugore ra2013 toramba tichindoti pamberi naro munaudza nyasi kwai kamushonga kodziwa mupengo kaperevedza munyika mese kwai ipapa vanhu vari kuda kubayiwa kamushonga kapo kutanda waakutobenutsiwa kunzi wabenuke kuolinga penosondo rinoya kanenge kauya heno kuti wakasongoridza wakaona kulibe zvii zvinoitika ipapa asi wari kubayiwa kwai wari kundobayiwa wakabayiwa kare wari kuda kubayiwa kochipiri idi pakanyangarisa nekuti wamuturi ncube wakatoti kuchauya miriyoni rubodzi rwakamushonga pamwedzi ipapa kungadai kuina kuti mushonga touya tumamiriyoni mairi chaiwo kwai kurambidza kwakaita wachiwenga kuti kuitiwe sarudzo munyika mese kwaindosiwa kudare rodzimhosva kuti kunzi kurambidziwe ipapa election resource center yagotiyo iri kutomirira musomuvhuro kuti nyaya yacho itetekewe kumadare odzimhosva toramba takalingitsa nokuti ipapa pano zvizhinji zvinogona kundoitika paino vamwe wazvino hurumende vamunangagwa yagoitiwa kunge iri kusoniwa nonyuchi kana kuti marume amombe chaiwo nenyaya yayo wakaita yanyu mutongi maraba ipapa kuno manyaya dzinosvika ina chaidzo dziri kumatauro odzimhosva dzese dziri kundovakwekweredza idi pakanyangaritsa ipapa zvokutoti wakaita zvokutamba vanogona kunyadzisiwa nonyaya dzimbi nokuti wakaera wajiwa nonyaya kana mbiri kunogona kuita zvokunzi wanzi wabisiwe pachigaro heno ticharamba takandolinga bato remdct kwairanzi nowamwe waro uri kuita zvezvinoba nokuti ragoreka kubhadhara vanhu vakaita kumiramira kuti sarudzo walingitse zviri kuitika musarudzo mugore ra2018 ipapa panotorwadza mabi angu nokuti wanenge wakavimbisiwa kupowa makutukuti omari ipo paribe mariyo kana kuti wakuruwo wakaisepi heno mabi angu tichagoramba tichindolinga kwai wanoita zvosori hwenyika wagoringira kuti wagoita zvokuparadza nokukuba kana kurowa vanhu vomasangano akaita sozctu tajamuka ana jimu kunaka pabozipon nowanotungamira zim live inobudisa nhau ipapa pari kutovhundutsa vazhinji nokuti wari kutsvakiwa kuti waripi uye wakaboeka aiwa paribe agoziva kuti wachaitiwei toramba tichindoimba kuti wanochengeteka vanhu vavo kwai akambenga ari gurukota priska mupfumira anzi agosungiwe achingoboeka nemapurisa kusungiwa kwache kwaitika nokuti aribe kuenda kudare rodzimhosva asi kwai muchuchisi mukuru womunyika akagoita kuti amubvumire kutekera kuenda kusouth africa heno mabi angu ticharamba takalinga kuti zvii zvichaitika paanobenukapo kukwekwe mupfigwa waisiwa uribe ari kuteedzera nokuti vanhu vari kugosha kufa nonzara kwai ipapa wazhinji wagoramba vachiendera basa mberi nomabasa yavo omaoko kuzvitengesera nokudidi zvese zvese ipapa paribe agoziva kuti wachiwenga wachareka chero kugotumira masoja sezvawakamboita pakaisiwa mupfigwa mumashuremu toramba takandolingira tichivimba kuti vanhu vanogoreka kubiwa zviribe kana nzero hurumende yatukiwa nevanhu vanoziringa nezvefundo yomunyika yowapwere wachiti zvawakaita zvokuti basa rinopowa wapwere pagore rirambe richienderera mberi nokuti zviri kureketa kuti vanenge vachinyora vachibva kumba vanotadza kunyora ipapa futi vamwe vagoringira zvakaitiwa zvokuti kunzi mari dzichabhadharwa nowapwere vanenge vachifunda muzvikoro zvehurumende dzichange dzakaderedziwa asi zvavanofunda vari kumba paribe iri kuderedziwa heno kuti zviri pamutemo chere izvozvi ticharamba takalinga asi toimba kuti zvichanhadzirika zvakanaka tiri kuti makorokoto kuno mumwe anoita zvokusekesa vanhu anozviti long john akanzi ndiye akugosenza nocomedy central ari mumwe wevanhu wana pasi rese kusenza navo toramba tichitenda tichimuti agoramba achisimudzira mureza pamberi mberi nyika yedu yezimbabwe ingangoita munyama wekuti mari ichapuwa vamwe noG20 ireke kugouya
kwaipa panyaya yekuti takamboita zvikwereti zviripo kubhadharwa iri kuita kuti tireke kugoita zvino mabi angu aiwa zvakatooma izvi. Chikwata FC Platinum chaita kurakasha kukuba pabodzi pono kuvhiringidza chikwata chohwahwa FC chawapapaidziwa 6 chaizvo kwanya. Toramba tichindoti hei pakanyangaritsa apa tiri ngedu dzopasirese. Kwai kuMadagascar kuri kugoshota chokudya ipapa wazhinji waziya nayo nzara. Musunziro wauri kuita uri bagoziva kuti wakonzerwa nei nokuti mvura hwendo huno yakatonayo kana kweduno. Idi pakanyangaritsa toimba kuti wachabatsika wakaboya chokudya nokuchimbidza. Kwai kuLibya kungangoitiwa sarudzo gore rino heno mabi angu wari kuringawo wari kuti dzikaigona kuitiwa zvinogona kuita kuti zvitekaire zvinhu ikweyo nokuti hondo yanyanya kunetsa kubva pakapfa Muammar Gaddafi iri kupera. Kuno mumwe mukuru wemasoja wekuNigeria anonzi Ibrahim Atahiru apfa nyasi. Kwai agopfa nevamwe 10 pachikopokopo chawo apo chadonha. Heno kugwisiwa kuti chagwisiwa neiko chikopokopo chawocho, asi toramba takandoringa. Heno ari kureketa makwai wari kuti izvezvi masoja akatomiramira chaiko zvokuti wari kuda kumugwisisa kuti zvii zvanyatsoitika. KuArgentina kwai kwagwesiwa mupfiga pokare izvezvi nonyaya yokukwira pokareko zvichirwere chodzihwa mupengo idika chivereka aiwa kasvinuba. Kwai kuLebanon kuwaita mvura iri kuita kuhwadza zvokutoti inogona kutopisa madziso evanhu. Kwai mvura iyi iribe ari kuziva kuti chii chiri kuitika nayo, asi hurumende yacho yati iri kuita zvainokona zvese kuti zvitekaire zvino. Toimba kuti zvichadaro mabi angu. Apawo Barcelona yajiwa pamutambo zvaita kuti Atletico Madrid ndiyo itore mukombe munyikayo. Toramba chindoti makorokoto tiri ipapo mabi angu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhandiwewo nhawo.